kwedu no mabuja mado kachere tauya nadzoka nhau dzanyasi zuva rechigumi nopfumbamwe mumwedzi uno kukadzi ipapa mandiwe pakanyangariwa chatunga chamugabe chichi chasungiwa nemapurisa eSouth Africa kwai chapfura munhu ari ndiye anga achigadzira magadhi awo paumbapo. Heno kuti zvaita sei wari kuringa wari kuti peno pano nyaya dzine chokuita nezvinodhaka. Heno rekai tigoona kuti zvinopera sei. Ipapa kwaya mupfura katatu asi chawabva waita kwakuika manje pfuti kwai pfuti iyo iri pekuboeka kuti izikane kuti iri papi kana kudini. Heno kuti zvimwe zvese zvinofana kuitika zvokutsvaka kuti pfutiyo unye hwayo huripi nokudii zvaitiwa chere kana kuti zvoboeka chere. Rekai tigoona, tinoramba takaisa dziso ipapo nokutoti pano nyaya wamwe wari kutoshira kuti peno angangosiyiwa achienda nokuti wabereki wacho vanozikana nehurumende. Rekai tigoona kuti zvinoita nopapi zvinopera sei. Tinoramba takandoringa tichinyepana kana zvaburika. Pokare paumbapo pazoboeka imwe motika yange yakaisiwa kunyangwe nochipiro chomapurisa chiya wakomana kuisa chibohiro chomapurisa pamotika isiri yomapurisa. Waruita kuita kushina wafana wavo. Rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei. Ticharamba takaringa tinenge tichinyepana kana zvaitika. Nyaya yakaguburika mazuva apfuura yayo kamwana kakabiwa kuguta roBulawayo inenge yaita kunakidza nyasi. Tafara tichinyepiwa kuti aiwa mwana yaboeka ari mupenyu. Tikati yawe mapindira zvisvinhu izvo dai zvatoramba zvakadando toramba tichitenda. Rekai tigoona kuti waboeka wainaye wacho wachazoitiwa sei. Ticharamba takaparinga ipapo. Tinenge tichikunyepai kana pano chaburika chimwe chinenge chichiitika. Wamunangarwa nyasi wangu wari kuBulawayo kuNtabazinduna Police Academy pachiburika mapurisa apedza kudzidza kuti waende kumakoita chipurisa. Tikati makorokoto kwaende kokutanda kuitira mutambo iwoyo kuNtabazinduna ikweyo. Rekai tigoona kuti zvinoenda nopapi. Kudare reparamende kwai maseneta abvuma mutemo mutsva weMedical Service Amendment Bill kuti upfuurire mberi. Tiri pekuzonyepiwa kuti zvii chaizvo asi ticharamba tichiringa kuti zvii zvinenge zvichiitika ipapo. Tinenge tichikunyepai kuti zviri kutekaira nopapi. Pokare kwai mukuru weSenate iye Mabho Chinomona ari kumona ariko kuBelarus kwaari kuita musangano nokuMozambique pokare nokuBelarus. Kwai Belarus iri kuti toda kuti tiise nzvimbo inosvikira zvikepe paMozambique papa. Rekai tigoona kuti wanozvibvuma chere zvinenge zvichiperera papi. Chedu kuringa tinenge tichindonyepana kana zvakiitika. Kwai wakuru weguta reHarare wagota wakomana gungwa rirai kuMupare kuya pokare tsikidzi dzatanda futi. Kwai dzabenuka manduwe. Ndipo unotoona kuti pano nyaya chaipo. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei nokuti pakanyangariwa kana zvakadando. Ipapa pari bari kuziva kuti zvii zvichairi kunyatsoitika nokuti idihwi tsikidzi aiwa pakanyangaritsa. Kumatare tamagaya gonzi nodare guru munyika iwe bhadhara mari yese mamiliyoni 3 akakwereta akumuIsraeri. Chaikuda kana chokuramba aiwa ndozvazvinoita. Pakanyangara ipapo unotonyatsa kuona utoti warume zvinhu zviri kuitika izvi dzinonzi kana dzaakunaya dzinoita kuita kupopomedza chaiko mvurayo inoita pakunaya kuwazawaza inoita kupopomedza. Rekai tione kuti anoipona chere iyoyi kana kuti achaenda nopapi. Tinoramba takaringa. Ukuwo mufana anoita zvekuimba agoimba achiimbira iwo wakuru wenyika Tigonzi agonzi ngaapinde mujere mwedzi 10 nonyaya iyo yokubatiwa zvinodhaka zvingabvumiwe pamutemo. Pakanyangariwa wakomana patinokunyepai kuti bato riri chikwambo ndizvo zvizvi mandiwe. Undobatiwa kwechemedziwa apa unenge wakutozikana kuti wanomhosva kana ukada kuenda bhitireni chaiko unorambidziwa kuti iwe unomhosva unobvumiwa kuti uende. Pakanyangaritsa. Kuno vamwe watsano
wanonzi tatenda mushandu wana makore 40 kuBritain kuku idi hwina yawe zvinoita kunyadzisa. Kwai wagotonzi imimi takubatai muchipemha kakawanda kakawanditsa muri kundokumbira vanhu mari mundokumbira vanhu mari pese pese kunoti chakudaiba kuti mupinde mune dzimwe nzvimbo mandiwe kwai garirai kurefu nodzimwe nzvimbo kuiguta roSalisbury ikweyo kuBritain. Mandiwe idi hwi mwagobvunza kuti kuhokonai dzimwe nyika dzisingaite vanhu vanokwira mabhazi vachikumbira waya. Ndizvo zvaakuita kaiyeyo, zvinoita kunyadzisa idi. Rekai tirambe takaringa kuona kwazvinoperera. Nyasi uno Jonathan Moyo ambozama mandiwe kutsigirana nechirongwa chache chaari kuita ichochi chokumirira ka 2030 yamunangarwa. Wafana wamazuva ano wawa nzero dzavo dzakapinza, abva aita kuratidziwa pachena kutanikiwa chaiko kuti wachepa mudhara wachepa. Rekai tione kuti zvinoperera kupi, asi tiri kufara kuti aribe kupuwa mukana wekuita madiro aJorgina. Hurumende nyasi yenge iriko kuEpworth wachitanda kuti kwai tiri kuparura mushonga uya wagoreketiwa kuti kwai unobayiwa kairi pagore kuti ureke kugobatira chirwere choshura matongo choHIV. Warume apa pane wachachema kuzhamba chaiko nekutoti ipapa wanenge wakutofungidzira kutoti aiwa ndanorezinesi rekuenda koita zvese zvese pese pese nowese wese ndiribe kuringa kana kudii. Watsano ichakupunzumurai basi iyo yamuri kunzi muri kumisa yachona ndo ichakupunzumurai kuita henyu zvakada ndozvimuoni. Tinoramba tichikunyepa imi. Gurukota noringa nozvowapwerewo chidiki kwaira gotoreketa kutoti vanhu vari kuenda koita izvozvo chibhodha gezi ndo vanhu vatinenge tichitodaiwawo nokutoti bepa rochibhodha gezi iroro ndo rasara kuti bepa riite munhu wese anofanira kunge anaro iro muhurumende achapinda basa wese afanira kunge ano bepa rochibhodha gezi. Warume zvakanyaita kunyangaritsa izvi. Rekai tione zvedu kuti zvinoenda nokupi, tinenge tichizonyepana. Ipapa kwaiwa dzimai vanotamba mutambo webhora waja Eswatini notuiri kwa0 tikati makorokoto. Apa wafana weZimbabwe wanotamba mutambo wekiriketi aiwa wadadisa waja Sri Lanka kumba kwayo mandiwe kumba kwayo ikweyo waibamura zvisvinu. Rekai tione kuti mutambo weSuper 8 patichatanda muso muvhuro zvinenge zvakamira sei. Tinenge tichikunyepa ipapo kana zvakiitika. Ipapa toringadzirikitika pasi rese kureketa kuno ambori mukumwe wakuru wemapurisa asibiya kuSouth Africa kuku apedza kureketa kwache kukomisheni iri kuringa kazvo basa raori, asi vanhu vese vari kundoti nhambeda taiti tino mapurisa isu tino vanhu vakaita kunyangaritsa. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Apawo kwaburika wafana wefundo yepamusoro wechikoro choUniversity yeFree State wakaferefeta wakatoona kuti zviri kunadziwa zvinoseenzesiwa nevadzimai kana vari kunguva zvese mandiwe zvese zviri muSouth Africa kunyanya izvo zvakatonzi organic kudidi zvese izvozvo kwai zvino chepfu mandiwe iri kukuwadza vanhu. Unobva waita kuperehwa nosimba chaiko kuti wakomana tima rakaita kudari kuda kuuraya nyika yese vanhu wese kuuraya nyika yese idi rinobvepi iri dai yavo wapindira mukationa munhu ari mupenyu ari mutano idi ndiyawo vari kuchengeta hwii kuti akangwaritsa kana kudii nokuti ringai waro mandiwe kuti zviri kunadzirwa izvo zvavari kunadzira izvozvi ndo zviri kukuwadza vanhu idi pakaita kuoma chaiko. Rekai tirambe tichindotenda kuchengetiwa. Apawo kwai kuno vanhu vanosvika kana churu chibodzi wokukinya warimo muRussia imomo vari kubva vatumirwa kuhondo kuUkraine. Warume mari iyi mukaiditsa mandiwe idi hwii unoita kupinda uchibva waita kupinda muna taisireketa kuno ipapa. Rekai tione kuti zvichapera sei nokuti womuzinda woRussia wazviramba ukati kuripa vanhu vakadando, asi ukandoona wadando ibva waziva kuti wariko wabatiwa basi watanikiwa zvaakuwahwadza kuda kuita matandanyadzi bakanini. Nyika yoGabon kwai yamisa dandemutande resocial media mandiwe
kuti tireke kugosenza nekuti kwaite kutekedza masoko asiriwo chokwadi hede idina yawe rekai tirambe takalinga zvedu. Prince Andrew mai kusungiwa mhando yenyaya dzaEpstein, aiwa rekai tione kuti zvichaperera papi. Aburitsiwa hache asi ipo kutombosungiwa ikweyo idi ndokusvino rekai tione kuti zvinoenda nokupi. Uko Trump ari kuita musangano wacheka board of peace racheri unobva waona nayawe kuti pakaita kunyangariwa koka Infantino ariko ikweyo rekai aende ndozvaaida izvozvo rekai aende ikweyo. Iye Trump abatiwa achiita kunge mugabe kurara mhando yevanhu vari kuita musangano kwakurara kudzipfodora kwazomutsiwa nevanhu vari kuite kurova manja kuombera. Ndamunyarira ini ndamunyarira rekai tione kuti zvinoita nokupi. Peno ndozviya zvagonzi kwaya anga bekurara anga ari kuzorodza madziso imi pakanyangara apawo mutambo yeICC yogrupu iro Super 8 pakanyangara mhando yevanhu vari kuhwadziwa fani nezviri kuitika. Rekai tione kuti wakaironga sei, peno zvichatibatsira peno zvichareka kutibatsira. Heno chedu kuringa basi nokuti izvezvi aiwa tiri kuita zvinodadisa ikweyo. Rekai tione kuti zvinoenda nopapi nokuti kwanyasi uno tagumira pano ndini wenyu mhanduwe wonawo.